wagwan salibonani ibizo lami kuti Spark Zimbabwe ndiri pachivhitivhiti chiri health chief chisina maside effect chatoita ngwavhiridzo netsvakiridzo patinongwavha malatest patinongwavha ndiyadzire kuchipisa patinongwavha tarenda rinenge richipisa nhasi ndakatyora zvangu na chiponyongwe nati Spice guys inenge yatinayo panapa guys yatinayo panapa panopesa nzi Spencer ane album yake nyowani nonzi message mamambori right amana album iri mwa1 album iri kupisa saka ichibofila zvedu saka ngazikapezona gona album iri guys you are free kuenda pa YouTube channel yakanzi Spencer as you can see in the screenshot iri apo mono search this YouTube channel and invest you ano pa chipinge tine pa chipinge raro pa chipinge soga ari kupisa chipinge ma1 saka ari pa chipinge apo mumwe anobva pa chipinge pa ndatina vari ku South Africa mukomana sana album rake rikufanira richibuda anytime soon and tichimbobata zvangu aiti 14 November ndo pari kubuda album boys but isu tatina redu tichimbofira chimbonzo wedu kuti chimboti tichimbobalance tifaselecta mazvinzo kuti album moto tato ready kurisa kuwana and the DJ Spice panapa kuti vanenge vari ready kuita se kuriridza ma1 ono ready kuita ndichatoritamba tona kwa mtambiro ngandichita ma1 guys totimene pa YouTube then number dzao ndo number dziri pa screen idzo kuita tactic wacho umwe mano subscribe kuita kuti mombonzo vamwe music yembobude kumashure kwesoko bosi pane mwe kubude musa 14 pasofa pane mwe iripo mwana munonzwa zvenyu muchato zvati maya mukomana kuti ari kupisa aripo mndava Spencer chipa icho oyo